Bakudzi. Bakudzi. Ah, munoziva kuti chii? Nezuro paya paya pamakauya kugadheni paya paya. Bakudzi. Munoziva ndakatozo pane zvandakati asi murume uyu pane zvaari kuda kutaimira. Zvinenge ine ngozi. Ah, pamakandibasa kudai so pepe. Ii ndakazvipedzisira ndini nei bamwana. Kuvhunduka ka. Ndakatomboda kubvunza kuti kwakanaka here. Ah, kuchisha. Ndazonyara mukoma kamwana ndinawo mukati. Kuti vanozoti zvuvi. Havangazoziva zvemumba medu kuti. Maikudzi, maikudzi. Aiwa. Unodhipisa wewe. Ipo paya ndakatoti ah muziva ndakanza kamwe karopa kakamhanya so kekuti kuti kuvadiko kuti maikudzi ngatimbonanei mukati. Ah, Ndozvandinenge ndichida kamazuva ese. Tozvishuvira mufunge murumo. Ndozvandinenge ndichitoda, ndorudo rwandinoda. Asi wewe kuda kusenza too much. Aiwa. Unokuda kubata bata, wakabata bata, wakabata bata. Nguva yacho kuzorora unoona. Chero izvozvo kana maikudzi. Rudo Maagent imoto. vaya achiri kuti- Teerera mukadzi wangu, rudo imoto unokuchidzirwa. Inga ndokaimbwa rwiyo. Ndomakuchidzirwa atinoita. Mazuva ano. Ah, chii kune mukadzi wangu? Ameno. Ndopandokuudza paya. Kuti ngatitsvagei musikana webasa. Ah, tichazozviona zvemusikana webasa makwidzi. Eka, eka. Saka nhasi unomboyoka pamusoro. Makwidzi. Chii chacho? Pamusoro pekuita sei? Ah, wona vataura. Aiwa, izvozvo ndozvamajera izvozvo zvinoitwa nevasikana vekubhowa zvemumusoro zvemusoro izvi. Saka toita sei manje? Zvatakangojaira handi tinongofugura here. Right, mukadzi wangu. Ndingakudii? Ndozvamataura ka. Sezvo muri muvaridzi vedemba. Ah, maikudzi. Apa wakapfeka hembe. Ah, izvi handindozvitakujaira. Nyatsogara zvako. Nhasi mandigonera. Maita basa mwoyo ndizvo. Aiwa, ndimafara. Ndofadza madzimai acho. Ko musikana webasa wati chiko? Una agent here? Ah, zvemusikana webasa iyi. Zvinoita bakudzi. Handiti? Eh, ah, ndakuda kuzorora. Eka, Nyama dzangu ndokutaura dzakuda kako. kunyatsozorora. Ah, ndokugona kako. Ndakuda kuzorora. Saka madii Basa madii? racho rikundiwandira zveshuwa. Saka mukadzi Kunenge kuri kuda kungoedzawo kushinga semunhu wemukadzi ka. But wakutaura kani. Saka toita sei? Makudzi. Ndandafunga mwana wemukoma wamai vangu uya uya wekurambana nemurume uyu. Akangogara ariko kumusha uko. Mukadzi wangu. Tochengeta mari soldiers panapa. Hauzotinetse? Makudzi matanga musadaro. Kuchengeta hama kunonetsa. Mukadzi At wangu. least tisina maexpense kuti muzoti ndinotomboba tumwe tumari ndichitonedzera kumusha ikoko. Zvitori nani. Achengete kari kure. Ndafara zvakawanda. Chimbonzwa, chimbonzwa mukadzi wangu. Ndazva uri kufara. Saka maemotions ako anenge ari all over. Chinzwa, ukuona hama yako. Iwe ndida kuti uzorore uchingondimirira inini. But manje uzomutuma tuma, ita chakati, ita chakati. Anobva ati ha maiguru sisi hava kundiita sei? Akutaura kumusha. Vanondibhula, vanondishandisa. Saka better tutsvage mutorwa. Okay, ah, kana mukadaro it's okay, but tinomuwana kuti manje? Aiwa, don't worry. Plan ndinaye. Pane mupfana wandomboshandisa anotsvagira mashefu angu. Vasikana. Saka ndizame kumufonera. Alright, fonera. Injo. Wakuenda paleave. Onai kani Kufara, bakudzi. kufara ka uri kufara mukadzi wangu. Wakuenda paleave. Unyatsozorora. Rudai matano kuchidzirana mai. Ndokuchidzira kacho. Mukoma, ndozvandine chikudzeti kana ndichiitawo mamwe mabasa emumba. Imi mune muchidzura-dzurawo, ndo basa renyu kana mukoma. Dai mandipa ndatimba mama. Ah. Muzotimba ndiripo zvingaiti? Hello, beautiful. Uri bo. Aiwa, chisuwo chete. Just missing you. Thanks. Oh. I can't wait. No, I can't wait to be with Oh, me too, my love. But actually, the network is jealous. I'm just happy I saw that beautiful face. You brighten up my day. Yeah. You're such an angel. You look beautiful. Just that this network is a Thank you. network ndone jealous. Maybe data rakupera. Noziva chembere pamba panapa inenge itawa nevana vayo ka. Yakundiitisa jealous. Oh. Kamwana kanidhumutsa aka. Panetwork yacho majealous. Life is good. Kamwana kanidhumutsa aka. Life is good. Ah, yeah. They make you feel young again. Munonetsera kuti munoda kuzobatira pamusoro ndamboita basa. Ini nda Oh, ndiani Ah, bosi mandikanganwa. Eh? Ndoipi iyoyi? Hauna wekuzuri? Yakanaiwa. Kana kuti makutopikana zviri pana. Ah, bosi. Wobva wazoita mutengo unoita Ndingadaro kuti bakudzi. Makutopikana ka? Bakudzi. Aiwa, Ndopandingazvitsiviri ndogara mukomana uyu. ndakakudza mukadzi wangu. Zvibasa basa izvi imbosiya kana nguva yekugeza chaicho hauna. Eh? Wandisiya ndiri ndega mbo. Saka muri kutaura ndine tsvina. Eh, una tsvina madhaka kaya rubata. Basa rake ndereyo. Eh? Naiwe. Ndiwe ka garden boy kanti wababa pamba pana. Aiwa, ndini garden boy. Saka worksuit iri Yakanaiwa nezuro saka isati yaoma. Zvakufurirana panapa manje. Makutoita imba yenyu. Kana ndandichingomuratidza kuti muona muri umu, chibage changu chiri kuita masvosve, muboro wangu uri kuborwa borwa. Saka ndiri kuda mushonga wekuti ndi agozospreya. Ndozvinzwisisa pepa wangu. Eh. Wanzwisisa. Saka ndati mabasa aya ka ari kukuwandira. Hmm? It's not like kuti ndichikushora kana ndichikuita Imi sei. munoziva kuti zvebasa ndakazvijaira kubva paya muchiri kundiroora gore riya muchiri kuziya. Ndizvozvo. Amai venyu vaivimba neni vaidada neni nenyaya yemumundi. Aiwa ipapo ndopanzwisisa. Eh, Saka saka- ndiri kuchema newe kuti maybe you need some kind of help. Hmm? Kwakanaka here nhasi baba kuti ndiwe uri kundibatsira kudai murume wangu. Aiwa. Ida kuti kamukadzi wangu After ambofana. how many years? Eh? After how many years? Aiwa kandaona uri kunyanyoshandisa sterek. Saka better tiite zviite. Hmm? Maikudzi. Ndizvo kamukadzi wangu. Chero zvamatsaura. Handiti? Aiwa ha ndizvozvo. Eh, ndozvinoita mukadzi. Inonzi musha mukadzi. Ndokuronga ronga kauko. Totsvaga zvedu mubetseri. Iwe une nguva yekuzorora, wane nguva yanguka. Mbetseri. Eka. Ai ndajaira kuzviitira basa rangu Ah, ndega. ndopatopesana ka ipapo. Saka nguva yangu ndozowana papi. Hmm? Uswera wakarelaxawo, uchigezawo, eh? Toenda shopping wopfeka wakazvinoita kuti zviite. Hmm, mukadzi wangu ndizvozvo, ndizvozvo kani sweetie. Hmm? Aiwa kupano pane basa here. Mukomana aripo. Eh. Mukoma vanenge vachindibatsira basa. Rimwe ndichiita iro randokwanisa. Rimwe remumba kai. Tinotsaura nguva. Todzokera makare kare. Kudaro. Handikunyanya chema. Eh, handikunyanya chema chema. Regai ndikufunga nezvazvo. Timboita solo namutsaika. Eh? Ah, Solo mirai namutsai. ndikufunga nezvazvo. Vana vanodanava. Eh? Ndibongo. Ah, nhasi madyeko imi. Munobva upiko imi? Aiwa ka. Aha, saka uri kudiwa vakadzi ndozvamunotereza. Aiwa kani. Ah, matotanga. Uri kudiwa. Ndosaka ndaa ndichivhunduka. Ndandichiziva ndezvema 2 minutes. Endai kwamakajaira. Mukoma. Ah. Regai ndimbopinda mumba. Ah, alright mama. Eh, chipedzisai. Musakanotenga Aiwa ndichatoti ivo baba vako ava vatenge mushonga wachoni. makonya akawanda. Handiti ka. Aiwa. Jerry. Wadiwo. Hapana apa Jerry. Gaza. Ko zvise. Mr. Gazalen. Ukuita sei? Aiwa hapo zvekuti. Handiti. Eh. Ah, good. Pari sei padini? Ah, but then ndizvo umwe wangu. Handiti. Eh. Ah, good. Wari sei kwamai nevana? Ah, madam ndizvo vari kuchema maoperation what what newedza iyi. Eh, ndizvo zvo. Ah, pakaipa wangu. Handiti. Aiwa zvinoita. Handiti. Zvinoita, zvinoita. Kuse kwako deni. Deni bo. Handiti. Ah, kwakanaka. Yako mhuri. Mhuri yakanaka. Aiwa, ah, zvotendwa. Sure, sure. Eh, ah, ini ndini ndingotambura chete but eh, pane zvandiri kungoronga so. Ko indawo? Eh? Indawo? Handinoda kutsvaga kachidiki kanopisirana neni so. Aiwa, aiwa. Ko madam haufa? Ah, wangu pakaipa. Eh. Pamakore ese wagara nemukadzi iwe. Ah. Ko nhasi chii? Ndotsvire kuti isina shuga. Eh. Ah? Hapana ka, hapana, hapana yechinhu padeni. Aiwa, but chiona ka iwe. Mukadzi uyu ndiwamuchembedza ka iwe. Ai, zvine basa Ko nhasi chii chashata? Aiwa, ropa rangu riri kupisa chamari. Uchinditarisa unotarisa mugirazi here? Unyatsomutarisa. Aiwa ka patikaona ka zvemagetekete izvi zvinonetsa izvi. Ah, akuzoti gete. Vana vanotambura. Ai, vachitamburei? Ndine kanopisa. Ai. Kanopisirana neni. Aiwa, saka wafunga kuti abarika here? Aiwa, barika rekuti sei? Eh. Behind every man Eh. there is a woman. Saka imagine if there are two. Eh, but zvevakadzi zvemagirlfriend zvinonetsa ka izvi. Akuzoti girlfriend yani. Mukadzi wangu wechituwa ndauri padeni. Udarisa padeni? Eh. Aiwa. Ah, zvorambirei. Aiwa. Zvorambirei. Aiwa. Eh? Makore ese aya wakushora mukadzi wako. Gutsikana iwe. Wangu, handisi kushora. Asi iwewe chinoita kuti marriage ifambe chii? Mbondiudzawo. Eh. Eh? Handibonde. Eh, bonde but iwe muudze paari kutadza. Ah, ukada kudaiwo unode operation. Ukada kudaiwo. Eh, ka but mudzidzise ka anenge achirwadziwa achihora mumwe wako. Aiwa, wangu ndotsvirei tea kana isina shuga. Aiwa, tauriranai. Aiwa, hakuna zvakadaro. Tauriranai munowirirana. Tea kana isina shuga. Mbira uchakaona. Eh? Kamenya. Kanopisa. But zvemagetekete izvi. Unochema nazvo mangwana. Harisi getekete. Igetekete. Ah, wakarione. Ah, igetekete. Ah, watine woti getekete. Igetekete. Unoita pane magetekete chakwadi Eh. ka. Ah, kwete inini. Eh. Eh, ndi vanopisa. Vanopisa pato. Aiwa kakaku inzwa unzika. Inzwa unzi. Eh. Vakadzi vanoda mari. Aiwa. Eh. Kana iripo. Kana mari yapera, Eh. kachaenda kagetekete. Ah, iwe yangu haiperi. Sure. Inoperiwa. Unoshuwa? Eh. Unoshuwa? Upinda umu. Imwapa. Pinda umu. Aiwa, ndipinde umu uchiita zvakapesa izvo. Ndikutokuudza. Ah, uchachema mangwana iwe. Chichimi. Uchachema mangwana Pane iwe. zvandiri kuita mumba. Usatambe mukadzi wako rafu. Iwe, pane zvandiri kuita mumba. Mukadzi wokutanga haaitwe rafu yawakuita. iwe. Aiwa, handisi kuita rafu. Eh, uite. Ini ndiri murume, ndichiri kupisa ropa. Handiti, ndinodoka. Eh, unoda ka but tauriranai kana madam. Chihure. Ichi chihure ichi. Ndinotsvaga muno mubhawa wematuseni. Aiwa, Eh? aiwa. Kunze une chirwere uko, Iwe- ndikatora mhangu kangu one, ndikanyatso kapoda poda, ikako kaonaka, ndikanyatso kapimba pimba so. Eh. Ah, wangu chakatiwa newe. Aiwa. Saka ndopamwe pacho tasvika. Sawangoita kungoti wodzikamire mchana kakozi fesi yako yakachangamukirisa. Dzikama pachii manje? Mamedhemani makadi Chiripo makadi. tasimba tokumbira kuona vamuchenaka. Ndimi anani? Alright, inini ndiri agent vari kuda musikana webasa ndauya nemusikana. Neusiku uno. Matsotsi here? Ii, naye mukwasha tingabva Aiwa taita kana matsotsi hatisi here? matsotsi, Ifesi asi kana yematsotsi here zvanetsa kana usingakwanisi makatarisa? kuvhura gedhe tokuna vafonera. Usiku vakanyanya kuita usiku. Kozi ndine namba dzavo ndokuna vaita zvekuvafonera. Chimbondiredzai namba dzavo to. Okay. Aya, isecurity here. Tenge tatotya kabhosi mazuva ano vakadzi ndovakubhinya vanhu. Ndozvakaita fesi Idzi hadzisi namba dzavo here? Chirega ndichivafonera. Alright, Right. aiwa, aiwa. Ah, pindai zvenyu. Pindai. Ivo varipo here? Mudzimai wavo aripo futi? Ah, varipo pindai. Alright, ngatipinde. Mofamba makadai so varipo. Alright, maita basa. Zvamira sei? Ah, pinda, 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 pano. Pinda, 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 pinda. Boze, boze. Ndiwani, ndiwani. Ndiripo. Eh, Alright, anaita vanoti muri safe. safe pachii manje? Nevanhu vandapinza. Ah, ah, mbada kunze ndiri safe here, wapinza kudhara. Ah, sana Kwana iwe, usiku. kwana iwe. Ngandi- Eh, dzokera kugedhi uko. Alright. Zvamira sei? Ah, garai, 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 garai. Gara apapo. Takutopinda. Aiwa, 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 gara, gara, gara mfana wangu, gara mfana wangu. Iye. Zvinzeve, Ndireti muri sekondari. famba neusiku anzi. Ah, ndiro rika basa iri ratakada iri. Handiti. Aiwa, ndikuita agent. Handitika? Eh, Ya, chokwadi. makadii? Makadii? Tiripo zvedu. Ndo vawatunzira ava. Ndo vandakunzirai ava. Ava ndizvo. Mai Kudzi. Ah, kune vaenzi venyu kuno. Arega maiguru vauye. Handiti ka? Iye, waratidzei zvaita sei zvauya nazvo. Ah, vanofanira kutomboratidza mufaro. Iye, achigara kugamba. Handiti ka? Maiguru vauye panzvimbo pavo. Ah, ndiwaguwa mukadzi wangu. Eh? Wazai maiguru. Muri right here varume? Ndiri right, makadii? Mushe mushe. Parizei kupamba? Pamba pari nani zvekuti. Handiti ka? Makadii? Aiwa, zvino- Makadii henyu? Tiripo. Makadii zvenyu? Ndiri Maiguru. right vamunini, muri sei zvenyu? Tinosimba isu. Parizei pamba? Aiwa, pamba pari right zvekuti. Handiti ka? Ah, zvinokudza. Makadii henyu? Ikwangu wakadii mwanangu? Eh, maikudzi. Handimavazi vakaba munini. Aiwa bamunini ndovaziva, ah, muna kunza ndichiti makadii bamunini. Aiwa, handizvozvo. Eh, usaona kufamba neusiku. Iye vafambira akanyaya dzekumutaura. Wakanganwa rina bebi. Iye mubetsereki. Famba pano. Alright, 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 okay. Oh. Oh, eh. Saka ndo saka vasvika panapa. Ndo vauya nani? Vanenge vachizokubetsera panapa. Uyu. Ndizvozvo. Bakudzi. Chifu. Chakatoita musikana wekumusha uyu. Kwanyanyiti asi wekumusheni. Yekumusha iyi? Ah. Unozongobvunzwa kwotaura naye unyatsonzwisisa. Ya, anobva kwaMurewa. Ndokwaatobva. Eh. Eh. Plus inini vanhu vangu vakatrainwa zvekuti kwese kwandakavaunzira vanhu ka hakuna ana ari kutombochema. Muchazoona zvenyu makutozonditenda nekufamba kwenguva. Ya. Baby. Usanyanyokatadzi akamadziki. Ah, nekuti mabakudzi. Wanzwisisa. Inzwa shona inondinetsa. Eh, don't be dismayed. Unganoza kuti mbona wangu. Agency yake it's recommended. Don't be dismayed. Ah, ndandisina kupokana nazvo bakudzi. Unotenda. Asi ndangobvunza kuti kumusha. Ah, usangoni kutsvukira tsvukira. Eh, vanhu vangogeza kumamisha uko nechimukondera. Oh. Eh, Ya, zveshuwa mother, ndiri kumusha. Ndobva paMuriwa paMukarakati apa. Watobva kumusha nhasi? Handina kubva zvangu nhasi, ndane 3 weeks ndauya ndichizoenda kuagent yamukoma. Because ndakapinda 3 weeks ndiri patraining. Asi nguva yese ndandiri kumusha. Alright, ah, ndandaona zvangu kutsvukira mwana wangu. Anyway, it's okay. Ndokutrust baba. Ya, ichokwadi. Ndakatsvukira here? Right. Eh. Nekuti vasikana vemuHarare. Ah, kana ah, moti ndingabva ndakudaro here kulezi. Right, baba. Ngoma. eh, mbona wangu. Aiwa, haa, ndikuze nyaya yako, ndikuze nyaya yako. Eh, ndichasara ndichitaura namaiguru kuzouya kuofisi. Handiti ka? Eh, Aiwa, pakanaka ngoma. handitika. Eh, maiguru. Eh, bamunini. Ya. Eh, ndonga munongoziva kuti inini zvanguwo eh, zvakarongeka. So handichakusainisii mapepa, mungomubatawo zvakanakawo maiguru. Aiwa, Handiti ka? tichaona nemashandiro. Ya, Ndokuita kuti ichokwadi. tibashande zvakanaka. Ichokwadi. Ya, kosi kwese kwandakabva vese vandakaitira haa, vese vanongotaura kuti haa makaita zvakanaka. Handiti. Eh, Aiwa, kana mari ndeyekumusha sematauriro enyu. ya, Pane ichokwadi. dambudziko. Handiti ka? Ah, nekuti ndeyekumusha ndiyo. Zvakanaka, ini chiregai ndichifamba kwasvika. Aiwa, haa, ndizvozvo kwasvika. Handitika. Eh. Pakanaka mukoma. Mira ndikuburitse garden boy wangu anonetsa kapo. Pamwe atovhurira imbwa apo. Ya, ichokwadi. Handitika. Ya. Ah, Chambire maswera sei? Taswera. Mavigira chiko. Ndanotsvaga ka uniform yemusikana. Oh, ndataura paya. Eh, saka ngoti mukomana akauya naye ndokubasa kwake ndokumauniform apa angotiitira. Oh. Ah, inga makugona baba. Ah, Ah, okay. Uniform yako nditoiona. Alright, mati vatsvage mauniform. Because panapa unofanira kupfeka uniform. Because zvinongoitwa muno muHarare uniform. Ina hangu handida kujaira zvevasikana vebasa. Ndangojaira kuzviitira. Asi maonero andinongoita kuti chibuda kunze kwemagedhi nemamaedhi. Unongoziva kuno kuchirungu kumasimba. Basa. Saka basa rangu ndinoda munhu anoita zviri perfect. Andikuona kuti mba mangu very smart. Hamuna mwana. Eh. Ati anobata bata. Ah, right, right. Ah, akasvika pfupira. Aiwa, aiwa haisi. Hai, zvindo munozoona ndaedza. Handifunge. Ah, ndandoona sekuti ndipfeke ini. Asi iyi yakanaka. Yakanaka. Iyi yakadzikamira. Haa, iyi yakadzikamira unonyatsopinda wese mumu uchisara space ndo inenge iri right. Unoiona sei nayo Aiwa mwana? yakanaka. Aiwa yakanaka. Saka ndinoda kuti upfeke iyi kana zvichibva. Alright. Ai, rega ndibva ndangogara ndanopfeka hangu ndisasakadze hembe dzangu nekuti inini mauniform aya ndowanzomafarira hangu sekwandakamboshanda. Vaindipfekedza mauniform iwaya ndikati aiwa, akati a une problem nazvo here? Ndikati aiwa, ini handite problem nazvo nekuda kwekuti ndinotosevha hembe dzangu inini, hadzizosakari. Saka kuroti kana ndine mbiri so nendangochinjanisa, ndikawacha iyi ndowacha iyi. Ee, saka ndenjizvikurudzira. Vaikupfekedza. Aiwa, ndiri kuti vakanditi ndipfeke. Ee. Ndandazoti wati waikupfekedza, ndikati asi wanga usinga. Aiwa, kana pekutanga munhu unomboti wa ndiri kuitiswa kana kuita sei, munoziva unenge uchingonzwa zvinochitorwa nevanhu, but ndakatozoona ndikati aiwa, uniform pandinopfeka uniform ini ndinonzwa kuti right, ndapindwa nemwoyo wekuda basa, ndonyatsonzwa mweya wangu zvese nenyama yangu inyatsototi no, wasvika babasa. Kana nda ndakapfeka zvandakapfeka izvi ka, handini nonga ipapa handina kutocleana. Kana muchaona zvichaitika kana ndapfeka iyi. No. Ah, muchaona zvichaitika. Maita basa mai. Ah, kana zviye une mwana here? E, ah, mwana wangu inini akashaya. Wanga wakaroorwa zvo? Ah, it's a long story, it's a long story. Amwene wacho vainetsa, mwana wacho aitonga akadyiswawo namai vake, marriage payaingopera iyi. Regai ndipfeke mama, mozongona ndapfeka. Maita basa ka.